Ritsatsuri evangeli Mhuri ndiwanyewera avo vanonzwa masoko vapinduke vapone. Ridzanyi Mhuri ndiridza pasi pese ridzisa Mwari ari kutiridza vasungwi vaponeswe. Ridza pamakomo ese makomo nemikana nepanyanza ridzanyizve soko rekuponeswa. Ridzanyi Mhuri ndiridza pasi pese ridzisa Mwari ari kutiridza vasungwi vaponeswe. Ridzanyizve pamagwanza nenzvimbo dzine dima taura zvakagadzirwa Baba atidaidza. Ridzanyi Mhuri ndiridza pasi pese ridzisa Mwari ari kutiridza vasungwi vaponeswe. Ridza kune vakaneta vanoda kuponeswa. Muponesi wadaidza mwese munodikanwa. Ridzanyi Mhuri ndiridza pasi pese ridzisa Mwari ari kutiridza vasungwi vaponeswe. Tinoda kutenda Mwari, vana vaMwari, panguva ino yatasangana mukati mekudzidza soko ravo. Musoro shoko watinoda kutarisa panguva ino unoti generous families, mhuri dzinopa. Ndo musoro nyaya yatichatarisa. Toda kuverenga kubva kubhuku raGenesis, Genesis chapter 1 verse ya 29. Ndo patichatora yatingati ndima ichaparura chidzidzo chedu chenguva ino. Genesis chapter 1 verse ya 29. Ndichaverenga muchishona ndozoverenga zvakare muchirungu. Towana mukana wokunamata pamwe chete. Tisati taverenga ndingangokokai kuti timbonamata. Ishe tomutendai nemukana wamatipa. Uwanike Baba mukana wokuti titaure nevanhu venyu nekutarisa soko renyu. Tinotenda kuti muchatipawo mweya mutsvene tikwanise kududzira zvinonzwika nemunhu wese ari pano. Muzita raJesu tanamata. Amen. Genesis chapter 1 verse ya 29. Ndiri kuverenga muchishona ndozoinda pachirungu. Mwari akati, tarirai ndakakupai miriwo yose inobereka mbeu iri panyika yose nemiti yose ine michero yemiti inobereka mbeu kuti zvive zvekudya zvenyu. That's verse ya 29. But mukazoverenga verse ya 30 ine mashoko ekuti also, maonaka, also to beasts of the earth, to every bird of the air, and to everything that creeps on the earth, in which there is life, I have given every green herb for food, and it was so. Saka musoro weshoko ruda kutitaridza pamusoro pekupa. Saka toda kupindura mibvunzo inotevera. Ndiani waunofanirwa kupa? Ndivanani vanofanirwa kupiwa newe? Kana imimi makatarisa nyaya yataverenga sofa, muri kuona kuti Mwari wachisika nyika ino namazuva matanhatu sekutenda kwatinoita nevamwe vanotenda pamusoro pazvo. Asika nyika nemazuva matanhatu, akazosika munhu nezuva rechitanhatu, zuva reFriday.
The Bible says akavasika murume nemukadzi. Mukatarisa neziso iroro mobva matoona kuti mudzimai haana kusikwa as an afterthought, but even paaivasika, paaisika Adam, aitosika naEva. For those who read their Bibles, you understand kuti Adam paakasikwa akatopera kusikwa, pakanga achifamba Eva asipo, anga anaye pai parumbabvu. In other words, God created Eve in Adam, akasika Eva muna Adam. Rikandibuti fambe ipapo kuna namai mbichana, kuti muzovapo vanamai kwakafiwa. Mudhara akatanga afa kuti pave namai, the husband died. He had to die so that munge muripo. Even kutaura kwandiri kuita kuno kuti vanamai vararame, baba vanofanira kutofa. I'm talking about kuzvipira kuti mhuri ive nechekudya, baba vanofanira kufa. Ukaona baba vachirarama munguva dzino idzi, mai vachifa zvavhiringika, anofanirwa kutanga kufa. Ndikandibofamba nembichana ipapa, munoziva here kuti baba vakabuda ropa kuti mai vararame? Mai havasiwo vakatanga kubuda ropa rekuleba, akatanga abuda ropa kuti mai vavepo ndibaba. Baba vakabvarugwa parutivi, kwete nadhokta wepano panyika, but vakabvarugwa naMwari. The Bible says Mwari wabvarura pakaita vanga, ndokubva mbabvu yabviswa. Ukaona mbabvu ichibviswa, pachisiwa nyama dziripo, hapana nyama yakadonhera pasi isina kuita basa. Mwari wakavhiya, ndo first operation yaakaita pamunhu kuti mai vararame, baba vanofanirwa kufa. Hey, kuti mai vararame, baba vanofanirwa kukuvara, vanofanirwa kubuda ropa. Ndinokunzwa izvangu vana mai muchiti kwanze mimba inogwadza. Inogwadza, but chinonyanya kugwadza kuvapo kwenyu pamba pababa. Ukaona mai kuti vave pamba, as I speak right now, kuvakomana vari panapa, kuti pamba ipapo pagozonzi pana mai, baba vakatambura. Izvozvi vakomana vakatarisa chirongwa chino, pane umwe mudhara nemudzimai vari kukurongerai, vari kuda kutokuchaja usati wavapo. Baba vanofanirwa kutofa. The husband must not just sweat, but he must bleed kuti mhuringe iripo. Now kana mazoona baba vableeda, musazovatarisire pasi, because kuti muvapo baba vakafa. Adam was killed by God. Ndokubva Eva asikwa, Adam asipo. I want to believe Mwari vaida kuti handidi kudisturbwa, handidi munhu anozotaura kuti takakusika, tisi takaita kuti unge uripo. He was dead. In other words, haagadzirike mudzimai uri mupenyu. No. Haagadzirike uri mupenyu. Chekupa chekutanga chakaitwa naAdamu, akapa muviri wake kuti mudzimai ararame. And from there, the Bible says, Mwari avasika vari vaviri, Eva asikwa, avapo Adamu anoti, zvino uyu inyama yangu nepfupa repfupa rangu, uchanzi woman, nokuti abvisiwa woman, kureva kuti kuchema kwemurume, mudzimai kuchema kwemurume. Kana baba vachisara vakafukidziwa jira, mai vachienda kubasa, yavhiringika, anofanirwa kuchema ndibaba kuti mai vadle nevana. Mai batairwa namai, ndoda kahemeni kaikoko. In other words, Mwari achisika vanhu vaviri ava, aitsvaka kuti vakomplimentane, kuti vakwanise kuzoita upenyu huri nani. But one thing I like about creation, Mwari akatanga kusika chikafu asati asika vanhu. Teresa, Mwari haana kuzotsvaga chekudya vanhu vavapo. Mwari wakatanga kusika chikafu mudzimai nemurume vasati vavapo, mombe dzisati dzavapo, uswa hwakamera. In other words, hautangi kuva nemudzimai mumba wozonotsvaka chikafu. Unofanirwa kutanga unganidza chekudya mudzimai asati auya. Ndotsoro iri panapa. Then Adam avapo, Mwari haana kuvasiya vane nzara. Haikuna kuunza vanhu munyika voshayiwa chekudya. Kana watounza vanhu vatsva, Adamu naEvha mutsvaka, vari kupinzwa muEden, munyika itsva, but God gave them something to eat. And it was there before they were there.
In other words, God was teaching us to be organized. Usati wapinza munhu mukitchen, usati wamukanda mukitchen, tanga waisa chikafu mupantry. Munhu asati apinda mukitchen mupantry, ngabe mune sugar. Haikona kutanga nemunhu pasati pane zvekudya. Now God says, tarirai ndakakupai. I like that one. Tarirai vara rakashandiswa, behold, ivara rinoreva kuti hiye, kureva kuti Mwari aitonongedza kuti ichi chikafu ichi. Number 2, ivara rinoreva kuti zvakanaka sei, kureva kuti akagadzira zvakanaka, utsimbwa-rimbwa, hwokuti munhu adle chaanoda. It was there. Mwari akamugadzirira zvese zvekudya was there. And one thing I like is Mwari haana kugadzirira munhu, Teresa, Mwari haana kugadzirira munhu spiritual food. Akamugadzirira physical food. In other words, Mwari aidzidzisa munhu kuti kunodyiwa, vanhu ngavadye. Kana pane chinhu chandoda kuti mubate vanhu vaMwari, sataenda kure. Tikutaura pamusoro pemhuri inopa. Mhuri yekutanga yatauna inopa imhuri yedenga. Nokuti vakapa Adam naEva zvekudya zvemhando dzakasiyana-siyana. And ndakuendesa kuvhesi ya30. Vhesi ya30 inotitsanangurira kuti mhuka padzakasikwa Adam naEva vasati vasikwa dzakaupiwa zvekudya. Dzikanzi dzinofura mashizha matema, miriwo mitema, dzisingadyi miriwo inobereka mbeu. Teresa pane nyaya. In other words, God gave animals kuti dzidye green vegetables, but kumunhu akapiwa kuti adye michero kana kuti miti inobereka mbeu, kureva kuti anofanirwa kutsvaka kana achinodya ringava shizha, anofanirwa kucheka kuti pasi peshizha pane here mafruits aripo. Haufanirwi kudya shizha rinosiya muti usina mbeu. In other words, God was teaching Adam and Eve kuti you are the stewards. Ndimi munotodzidzisa mhuka kuti tisu tinoita kuti zvinhu zviwande. Teresa. In other words, Mwari vaiti kana tikazoshota nhunguru, tikashota choritsvoto, tikashota mazita andikutaura manga abati mandarinyana, tikashota mauyu, haisi mombe, haasi makwai, haisi mabhiza, haisi twiza. Nokuti twiza haidli mafrutsu, haidli muti une michero. Hey, pane nyaya. Zvoreva kuti we are stewards of reproduction. We are stewards of multiplication. We are stewards of production, not animals. Neimwe nzira Mwari aikapa munhu kuti iwe ndiwe unofanirwa kumeka sure kuti ukadya wosvipa, masidzi oenda muvhu omera zvowanda. Saka mumunhu Mwari wakaisa kuti zvinhu zviwande. Ukaona zvinhu zvichishota, hadzisi mhuka. vanhu ndovashotesa zvinhu. Why? Vakasiya principle yekunzi zvinhu ngazviwande. I recommend you to a sermon yakamboparidzwa neumwe murume wandofara kwazvo kustewardship anonzi Mandikudza Stole. I recommend you kuti muitsvake on YouTube panotaura pamusoro pekuti mbeu haidyiwe. He speaks about that very passionately. God bless you, my brother. I just want to pass through that kuti dai Mwari wakasika mhuka dzichidya michero, dzingadai dzakanonanzva vana twiza, ndikureva vana elephant, even mhuka dzedza dzakareba dzingadai dzakasvika pamuti weupenyu dzikadya. Saka Mwari wakabvisa appetite yekuti mhuka dzisadle masidzi. Why? Zvanga zviri zvemunhu. Mwari waida kuti munhu alide in obedience, asatungamirwe nemhuka. But today you see many people vachibehave less than animals. Mhuka ndo dzakutotidzivisa kuti kunoitwa mukadzi umwe, murume umwe, but murume anodzinganisana neumwe murume. Hazviitiki kuti bhoki nerimwe zibulldog zvidzinganisane. Kana zvakutoda kuita vana zvototsvaka dzimwe imbwa hadzi. Asi kuvanhu ndokwatoona vanhu vachidzinganisana. Ndinoona vakomana vachidana navakomana, vasikana vachidana nevasikana, murume mukuru ane mukadzi wake achivinganyana. Teresa munhu waMwari, imhuka dzofanirwa kudzidza kuvanhu kuti tinorarama sei. This is why the Bible says shiri dzedenga hadzidyari, hadzirimi, kureva kuti vanhu vepanyika vanodyara, vanorima. Saka already God is saying to the humankind, you must be a responsible somebody. Hautichiwi nemhuka,
tisu tinoticha mhuka. So ndiani anofanirwa kutanga kupa? Munhu wokutanga kupa tinomuwana pana Madzimambo wokutanga chapter 19 verse 5 and 6. And as he lay and slept under a juniper tree, behold, then an angel touched them and said unto him, Arise and eat. Ndiani ari kutaura ukoko? Elijah abva pagomo reKameri, unodzika gomo, mvura ikaputika mushure memakore 3 nechidimbu kusina mvura. Ahabhu netimu vakaenda kumusha vakanyarira, vatangirwa nemvura. Jezebheri anga asara kumba, akati kwakadii, kanzi hakuchina kana muprofita kana umwe, kanzi vaidepo, kanzi vaurawa naEriya. Ndokubva Jezebheri anyora tsamba, akatumira shoko kumedia yemazuva iwayo, ikazara paWhatsApp, ikazara paYouTube. Kanzi Eriya ndikakubata, ndinopika nezvimwari zvangu kuti ndinokuita kanyama. Ndokubva Eriya atiza akanovanda mubako. Teresa akavandiswa mubako nemeseji yaJezebheri, kwete nekumuona but nemeseji. Pane vanhu vakawanda vakasiya mhuri dzavo nematext message, vakasiya mabusiness nokuda kwemameseji akakandwa pasocial media. I don't want to go any further, but I just want to say, my brother, usakonesiwe business rako nemeseji yaisiwa paYouTube, nemeseji yaisiwa pafoni. Vanhu vakawanda vakaparadza dzimba nemeseji pasina kana munhu waona, but text message. Jezebheri akamuudza kuti ndokuita kanyama, ndokubva anovanda. Vakomana, kutiza SMS. Munhu ana Mwari anaisa moto pagomo reKameri wakanaya, ndokubva ukapisa huni, ukapisa chipiriso, but anonotiza shoko remukadzi asina kuya kucheche. Hekuna kubviswa pana Mwari nemuhedheni, hekuna kubviswa pana Jehovha nemunhu anorovha kumisangano yaMwari, hekuna kubviswa pana Jehovha nemunhu asingadi kupa kuna Jehovha. Munhu anovata kumba ndiye anokukuhunisa kuti uite basa raMwari, akabva anovanda. The Bible says, akatoti kuna Mwari, chindiurayai. Handisati ndaurawa naJezebheri, ndoda kuti mundiuraye imi pachenyu, because ndiri kuhlikidzigwa, ndasara ndega. Noziva ndo chaizvo zvatinoita zvirezvo. Hatinokangamwa kwatakabviswa naJehovha. Mwari wakatibvisa kwakasiyana-siyana. Vanhu vaMwari, izvo tatorivara kuti takabuda muCovid, tine vatakaviga hama dzedu dzatoti tikafunga tonzwa misodzi ichibuda. Mwari wakatichengeta kusvika pano, taisafunga kuti tichanyarara nekuchema kwatakamboita, but unokanganwa gomo repaNgameri wainda mumupata. Unokangamwa zvakaitika pamusoro pegomo kana wasvika pamupata. Unokangamwa zvakaitwa naMwari pamusoro pegomo kana wahlikidzigwa nemweya yetsvina. Kana Jezebheri ahlikidzira upenyu hwako, unovanda mubako kuti ufe. He desired to die. Why? Because nemashoko. Inzwa vanhu vaMwari, vazhinji vedu takaputsa musha nekuda kwemashoko atakangowa, hatisina kumboverify. And then the Bible says, akavata mubako imomo, ngirozi yakatumwa kubva kudenga. Oh, how I love Jesus. Paunenge uchivanda ipapo, dare rekudenga riri kukugarira pasi. Ndobva dare rati, ndiani angainde? Anotaura nemukomana. Ndobva hanzi, indako. Ndiri kususpekta kuti mukomana uyu angasadi kana chekudya angasadi. Akati ndakuda kufa. Akati rega ndigare ndakopinda mubwiro. Kana ndakofira muno hapana nombonditsvaka ndongoorera muno. But ngirozi inomuti muka udle. Apa anga achivata manje pasi pemuti mujunipa. Kanzi muka udye, akamutsiwa nengirozi. Kwete kuti apiwe mashoko abva kuna Jehovha, but kumutsigwa kudla. Ndocho ndada kuti mubate baba. In other words, ndiani wokutanga kupa, anofanirwa kutanga kupiwa newe, ndiwe. Iwe pachako unofanirwa kuzvipa muviri wako, unofanirwa kudya. Nyaya tine panapa ndeyekupa, mhuri inopa, unofanirwa kuzvipa. Vamwe vedu tinongozvibata rafu. Anotengera mhuri yese hembe, iye achingogara akamonya. It's not right. Chengeta muviri iwoyo wako. Une one, you just have one body. Vamwe ndo vanoti tiri padiet, takabuda muma10 days kare. Chidlai, hamwe anopinda muma40, hamwe muma50. Muchadla nini? Takatotsanya. Zvino it's time to eat. Uchikudza Mwari wakaguta. Remember, hatiwi nzara kuti Mwari atinzwe, but tinonzwikwa naMwari nekuda kwenzara nenyota yekururama. Saka kana tawana mukana vanhu vaMwari, toda kuti mudye
kana muchiucha this service muri palunch, ndoda kuti mudye, whether unogona kuita zvepfoko in the knife kana kuti haugoni, vaudze kuti ndipei dhishi nyange muhotera, ugeze maoko, wodya, kudya kushumira, because muviri unoshanda unofanira kuti udye. Vamwe ndovanochengeta nzungu, kwai ndedze vazukuru, mudhara anga achikokera mombe achiita basa rese, haambodyi kana nzungu kana imwe, haambokangirwe kunyange nzungu dzichengeterwa vazukuru paKrismasi. Regai mudhara adle rifa, adle. Vamwe vazhinji voti kwai ndiri pamudhla ndigere, but vari kudliwa vagere, hapana mudhla ndigere. Why? Because they don't eat. Vamwe vanongosenzera vamwe, havadli. He's always on the run. Paka ugonza ndiri kumhanya ndine meeting manje so. Imbodla, mbogara pasi udle. Kudla chinotori program. Mwari wakapa Adam naEva kuti vadle. Kanzi idlai zvese. Vanhu vazhinji vanofungidzwa kuti Mwari wakauya kuzopa Adam naEva muti wekusadla. Mwari haanambotanga kupa Adam naEva kuti musadle. Chinhu chaakabvumidza kudla. Ukaona munhu anoramba kudliwa haazivi chinonzi chinamato. Wakafungwa kudliwa, but dliwa nemhuri yako, hakuna kudliwa nevanhu vesese. Haleluya. Saka munhu anofanira kutanga kupa ndiani? Usati wanopa kuchechi, imbozvipa iwe pachako, zvipe. Hakuna ungovaka chechi nekuvaka mudhuri iwe usina kuvakwa. Vamwe vachiti kwai ndiri pa inonzi chiko mazuva ano inenge ichinzi diet, ndiri kufasta, ndoda kuti tozviziva. But kana uri pa health reform, why are you deformed? Ndiri kufungidzwa kuti health reform must make sure that you are formed. Vanhu vakatarisa mwiri wako vanofanira kuona kuti munhu uyu ari formed because ari pa health reform. But most of us tiri pa health reform but we are deformed. Munhu anongopunyaira, ganda rinoita sekunge munhu achembera veharahwa. Muviri ngaudle. Kwete kudla shoko, imbomirai mhani zveshoko. Kudla chaiko, kana papakugwa vanhu ngavadle. Ndine problem, ndingandizvitaure panapa. Ndemba kuti mufana wangu achafara kwazvo. Chinhu uri padhuze here kuendera padyo, ndonga achafara kwazvo. The problem nezvakuitika kumachechi mazuva anaya. Vanhu vakaendako, vaenzi vauya, tinongoona muchipa vaenzi mazibhanzi. Amunike muchiisa zvibhanzi, moisa cabbage. Hazvinei kuti muiti lettuce cabbage man, moisa cabbage. But imimi tokuona muchidla zvinhu zvakanaka. Ipewo vanhu vaya kuzoshumira kumachechi kwenyu vadle zvakanaka. Vaimbi vanongoitwa raini vachipiwa mazowe. Sorry, handina kuti akashata. Vandoda kuti nditini, regai vanhu vaMwari vafare vadle. Ndokunotori kubasa kweduku. Kana tatouya ndonodla kubasa. Handikatakuri chikafu bhasiketi ndichiya kuchechi kwenyu kuzoparidza ndoene bhasiketi ndodlera kubasa. Handi munoti imi ndadla kubasa, ini kubasa kwangu ndo kuchechi kwenyu. Kana ndauya ikoko regai ndidle, nditandare, ndinemi mamuchisimudzigwa pakuparidza, but palunch ini ndaderera nokuti ndasueta mundipa mabhanzi. Ndipewo ndidye zvandodya izvozvo. Saka regai vanhu vaMwari vadle. Ndo munhu wekutanga, feed yourself. Before you feed other people, feed yourself. Chengetedza mwiri wawakapiwa naMwari. Wani iwoyo uchengetedze. Ndiani munhu anofanira kuti adye kana kuti apiwe? 1 Timothy chapter 5 verse 8. But if any provide not for his own, and specially for those of his own house, he hath denied the faith and is worse than an infidel. Number 2, ndiani anofanirwa kupiwa? Feed your immediate family. Amen. Feed mhuri yako. Kana chiti mhuri yako hatirevi vana vokwaba mukuru, vokwamaiguru nevanun'una. Vana vako. Kana usina vana mukadzi wako. Muri vaviri, liwa nemukadzi wako. Liwa, mari yako ngaidlike nevana vako. Vana ngavazive kuti tombodla mari yababa vedu. Tombodla mari yamama. Mari yamama ngaizive kuti inodliwa nevanhu vemumba. Vana vanofanirwa kutaura pachena kuti takambodla. Even musi wamunofa vana vanoti idi mudhara ngaazorore takadla. Mari yako ngarege kuzikamwa kumaraini isingazikamwi pamba. Vana vanotovenga vaenzi because vavenzi vari kuvatorera zvinhu. Vanotovenga vokwaba mukuru because unogara muchingoti ndakabatsirawo vamwe vana bamukuru, mwana wavo akaenda kuCanada asi anodzidza muno, vako vekuko ndo vanoenda mhiri kwemakungwa. Ndakadhoneta. Handina mboti usadhonete. Vana vako ngavazive kuti vamwe vese vadla, isu tatanga kudla. Anofanirwa kutanga kudla rifa rako, mwana wako wakabereka.
nekunongokomplaina. Imbotenga eveniwo mafruits nema100% iwayo. Ngamuke kumba muchazonyara manje vana vakudhairuta 100% kumuchato because havana kuijaira. Vana vako ngavadle nemukadzi ngavadle. Hakuna kukomplaina ba. Mwari akadliwa wani naAdamu naEvha. Because Mwari wakasika miti ndokubva adlika. Vana Adamu naEvha vakadla. Kwete zvekutamba pakadliwa. Muka dzanga singabati muchero. Come on, chechi ya Mwari. Tisu tinodzidla but muka adzidli zvedu. Muka dzanga dzakaudzwa naMwari, and the Bible says ndo zvakatoitika. Muka dzinambobvera dzabata any fruit tree dzaiti ndezvashefu. Hallelujah. In other words, isusu ngatizikamwe semhuri inodya. Kuchechi kwenyu kwamunoenda indai nyangu musina nyama. Ndiani angamboti nyama? Kumayeu anobodiwa anopisa here. Komutakura mupakurire vana venyu vati tukutuku. Vadle vati takudla mari dzababa vedu. Munoziva kuti vamwana venyu vachagarika mafa. Vachatozonakigwa nemari yenyu mafa. Muri vapenyu hamboibati. Mwana uramba achingonzi muri kutambisa mari. Akati saka muchizoudzwa zvinhu zvisingatengwi kuti mukwanise kupa vana. Unzi daddy kuchikoro wakwanzi kuri kudiwa mari yenhingi yeinternet. Pane internet toda unotenga internet. Headmaster vakatoti dziri kuuya tichapiwa umwe neumwe internet yake. Because mukasatoitirwa chitsotsi vana venyu havadle. Saka pari kunzi pana kana munhu asingapi mhuri yake chaiyo chaiyo, iye munhu iyeye warasha kutenda. In other words, vanhu vari kutaurwa ndevekuchechi vanoumira kupa vana vavo zvinhu vatorasa kutenda. Mamuchiziva here kuti mwana ari kupanduka nokuti atogwa out manje nemukomana wake, nokuti haanamboenda out nemhuri yekwake. Imboendaiwo navo out, vanodlera kunze. Ndiri kutaura kuti iyo ndege ngavambokwira kana mari iripo. Vainde vanonodla vaite noise mundege kuti asazobatigwe nezvikomana vichinzi I will take you out. Anotaura kuti kwauri kuinda nesu tombogara tichikuinda every Friday tichinodla nemhuri yedu. So let your family eat your monies. Mhuri yako ngaidle mari dzako. Ngavaite rifa. Ekonongogavhuna vanhu, bva masofa angu, usabate zvinhu zvangu, ndiro dzangu ikoko, handidi munhu anogwedebudza. So mukapaniki pakapeti pangu, unosvibisa kapeti. Zvinhu zvese ndezvenyu seiko pamba apa. Inda muchite seunge zvinhu zvese ndezvenyu pamba apa. Iye zvake zvichauya rini? Zvinhu izvozvo achazvinjoya mafa. Mota chaiye ane license zvakanaka, anongonyimwa mota kuti handidi munhu anodhiraivha mota yangu. Mudzidziseka ave a responsible driver. Kuti musi waunogwara hapadaidziwi madhiraivha mamwe ndianenge achidhiraivha. Akadhiraivha uripo uchimudza kuti no, usadaro, slow down. Munhu ngaasununguke pamba pavo adle mari dzababa vake dzisadliwa nevamwe vanhu vana vasina kudziwana. So munhu wekutanga kupa ndiwe, wechipiri ipa mhuri yako, wechitatu ndiani? There are just 4 people here vatichapa today. Matthew 25 verse 35. For I was an hungered and he gave me meat. I was thirsty and you gave me drink. I was a stranger and you took me in. Mukaverenga chapter 25 and 24 yamateo inotaura about the second coming of Jesus. Which were the signs? Jesu unobvunzwa nevadzidzi, tichaziva sei kuti mapadhuze nekudzoka? Jesus gave a lot of signs of his coming. Imwe saini yacho yakataura ndeyekushayikwa kwerudo nekushayiwa kwehanya nevamwe. Saka you must give to the needy. Ipa kune avo vanoshayiwa. I'm talking about the extended family members. Even those whom you don't know, you have to give them. Sekuropafadzwa kwakaitwa naMwari, set aside a percentage that you must give even mhuri yekwenyu. Hambozwa kuti aisikokeshegwa. Saka uchinzi une chikwambo because unongodla zvinhu zvako nevana vako hazvimbodliwi neraini. Iwo une tunhu twako but kumusha kwenyu hakuna rodhi inofambika. But iwo une tunhu twako. Vanhu ngavazive kuti mwana womuraini medu munomu ndiye akatigadzira bridge repachikoro patakuindai zvino. Vakawo block rekuchikoro kwawakakurira kwawakadzidza. It shows that waipa level yepamusoro. Hallelujah. Regai nditi nini vanhu vakawanda maybe mozonditi ndaye political but ndakubvunza vanhu vaMwari kuti kana nyange uri wechaizvo tikakugadza kuti tive president
unotanga kugadzira road yard yekuba kwani, kana kwako ukaita mapotiwo kumba kwako, kwedu kuchaita chi? Kwedu ndo kuchatoita mariver wo chaiwo. Pamusha penyu chaipo masabhuku mawakaberekegwa, maunogara, kana dhibha havana, but vane mwana anodoneta achipa maprovinsi nechinyi. No, you must make sure the need of your area they are taken care of. Kokubhadharira chikoro chese kuti grade 7 ese ndiri kuvabhadharira exam fee, imariko exam fee yekumusha. We can do it. Saka give those that I need. Ukavapa iwawa uri kunzi wewe you are a generous somebody. We are talking about generous family. Vazhinji vanoona ma-street kids ga wobva watovhara window, anotoudza mwana kuti vhara, mwana wotosimudzira uchivhara window, achivharira vamwe vana vezera rake vari kukumbira. Muri kuzviona, even mbuya vakauya vachibva kumusha vanoita zvokukonoregwa chikafu. Muri kudzidzisa mwana kuti kana munhu achinge akura haafanirwi kutritwa zvakanaka. And the next chembere hamusi kuiona, indiri kuiona chembere iri padhuze nemwana ndimi. Inototaura kuti ngavaende kumusha, because vanhu vanenge vachembera vanofanirwa kugara kumusha ende vasina kana chinhu, vanotozoti papaya. Are we together chechi yaMwari? Ndinoziva kuti hemeni dzoita shoma, pandoda kuti ndikutaurira vanhu vaMwari, chembere imwe iri padhuze ndimi. Mamuchiziva here kuti vana vedu vachazoinda mumachechi umu vachidzinga mweya itsvina. Kamuchiti mweya itsvina mufunga kuti madhimoni. Vanenge vachitoti Mwari tibatsireiwo nekuda kwemweya yemadzinza iri mumusha medu. Vachireva inini kuti chokwadi musha wese, vana vako nemhuri yese haina chayakabenefita panzvimbo zvaingoenda kumaraini. Why? Ndo mweya yemadzinza. Iwo unenge watove mweya yedzinza. Kana uchinge wafa, in their language they are saying pane mweya itsvina, pane zitetere mumusha risingaiti zvakanaka, rongodya zvinhu zvaro nevana varo, havambotifungi. Chembere dzekumusha kwenyu dzofanirwa kutaura kuti tine mwana ari Harare. Vachireva iwewe raini rese rofanirwa kukosora chikafu kana uchinge wasvika. Kumeka sure kuti gonyeti, ndoda kuti vhiki rino iri utumire 30 ton inde. Unodwa kunonoka, vanhu vazofungudza kuti uda kuitwa MP. Indisa gonyeti, unoreti zhi, wobva wati raini rese uyai mutore mudle zvinhu zvemwana wenyu, ndo pasuru. Isu katoenda nemapaperback, iwe ungaenda nepaperback kumusha, Mwari wakakuropafadza, unoenda negonyeti ka uchipa vanhu vachidla. Raini renyu uriti tare, matepi vanhu vachichera mvura patepi, because Mwari wakakuropafadza. Give those that are in need. Chinoita kuti utadze kuita even children's home chi. Why can't you have that? Kuti uchengete nherera. Why? Capacity unayo. Have you ever thought about that? Kuti ukwanise kusvika palevel yepamusoro yekubatsira vanhu mukati menharaunda rako. Inde unocheka storo yamaingotenga nechigayo chamunacho kumusha, nanhasi ndo chiri kugaira vanhu, but injini inenge iri panze. Ungatadza kungosimudzira business one panogaisa mai vako kuti vakwanise kuwanawo nzvimbo inenge yakanaka. Give those that I need. Kana wadaro wabata mboni yeziso raMwari. Jesu anoti makandiona ndine nzara, hamuna kundipa chekudya. Makandiona ndiri muchipatara, hamuna kundishanyira. Makandiona ndakasungwa, hamuna kuzondiona. So concept iripo ndeyekuti ipawo kunyange vari kunze vasiri hama dzepedyo vanogona kubatsira kuitira kuti mangwana vakunamatire even kuvadzimu vavo. Ivo vanotenda zvemudzimuka, vanofanirwa kunamata kuvadzimu kuti vadzimu chengetewo mwana wedu uyu. Kwavari vanototi vadzimu vari kukuchengeta, but unochiziva kuti ndiMwari. Unyange varoyi vanotomeka sure kuti pamba penyu pasauye kana chidhoma chinorirapo, because tiri kudla chiguta. Why? Mari dzako dzinodliwawo nevekure. Wakaendepi mweya wokuchengetana wokuti mwana anonokurira mumusha mekwanhingi, kutaundi. Mazuva ano kareko vanhu vaiungana mu1 room vari 10 vedzinza rese kuya kutaundi kuzodzidza kutaundi. Mazuva ano munhu 1 anenge ane 10 rooms asi ari 1. Kare paita 1 room 10 people. Today 10 rooms 1 person. What kind of upenyu is that? Munhu ari kutarisira pasi uyu ndokucharwarira muzukuru wako, iwe unenge usisipo, ende musi waunofa zvichapfambanyukwa.
uri kuramba zvako but tichazvidla parufu. Parufu ndo pachanandikugazve parufu. Vane vachiuraya, vachiponda, vakanotora, tichidla. Ende ichitaura kuti mbomirai kuviga, toviga kumafofo, timbodla. Because mari yako hatina kumboiona, totoiona wafa. Ndiani umwe wokupa wechina. Remember tikutaura pamusoro pemhuri inopa, a generous family. Luke chapter 6 verse 38. Give and it shall be given unto you, good measure, pressed down and shaken together, and running over shall men give into your bosom. For with the same measure that you measure withal, it shall be measured to you again. Who else should we give to? We must give to the mission of the church. We don't give God. Hakuna munhu anopa Mwari. Musambozvinyepere zvenyu. Ndokunzwa zvangu muchiti ndakasacrifice zvikuru kuti zvinhu zvifambe kusvika pazvasvika. Uchisacrifice kupi? Ukaona munhu achiti akasacrifice, zvoreva kuti munhu wacho waakapa haasi wepadhuze. Ukapa mudzimai wako ukamutengera dress, ungati ndasacrifice chaizvo ndikakutengera dress. Chiri kuita kuti uti kusacrifice kupa Mwari because ari kure. Kana Mwari ari part of your family, hapana sacrifice yaunoita. Why? Because he is your God. He is your creator. So you are sharing my resources naye. He is your partner in business. So the Bible says, give to the mission of God. Mari yako ngaizivewo kupinda church. Pane dzimwe mari dzongoziva mapizza ini, dzinoziva machicken ini, dzinoziva mahotera, but hadzimbozivi musuwo wechechi. Not even one day. Dzimwe mari dzinoziva musuwo wechechi ndo machenji. Zvokudzenyi ngoziva kuti mukaona taenda kuchechi, takadzoka, takatanga taenda kwaokei, ndobva tasara, ndobva tazoendeswa kuchechi. Hapana mari hombe dzinoenda kuchechi dzinobva muhomwe yako. Kunongoenda tumarinje. Mari dzako chaidzo zhinji dzinosangana kumagigi nekumafaro. Vanoti nhasi maswere kwanza, nhasi taswera gochi. Nhasi isusu taswera tiri kuningi. Taswera tiri kuhotera. Pakaipa nhasi. Mundara anga achitishandisa ikwana zvokutamba. Kanzi munondiudze kanzi kweyo waswerepo kanzi zvina Mundara. Inini ndazobhadhagwa kune umwe musikana wepakona paya. Ndopandato kwandaendeswa. Ndiri kuno wakomana. Zvakaoma because Mundara achingobva ndabva ndatoonawo tadhumana nevamwe futi vabhadhagwa ikoko. Mari dzako dzongozikamwa kune zvinhu zvakadaro but kuna Mwari hadzizikamwa. Rega nditaure newe ndichipedzisa. Kana uchida kuva munhu anoremekedzwa pachigaro chaMwari, kana uchida kuti Mwari akuitewo kutanga, put God first. Kana uchida kuitwawo kupedzisira, Mwari ngaavewo kupedzisira mukati muupenyu hwako. By the way, when the Bible says uchava muduku kudenga, harevi kuti unopinda uri pekupedzisira. Zvongoreva kuti haupindi. If you don't put God first and you put him last, you shall be last. By the way, if you are last, you will not make it. My prayer this morning, it can be evening, I don't know what time yawanzwa chidzidzo ndeyekuti, be a generous family. Ndoda kutoti titonamata chinamatira generous families dziri pakati pedu. Varipo vari kubuda out of their way, vari kuita the best for their families. Vana vavo vatoine imwe life. Mamuchiziva kuti vana vedu vanotora life inoenderana nezvatiri kuvapa. Vana vedu vanotora life inoenderana nezvatiri kuvapa. Muchaona kuti even madzimai edu so vanenge vane zvinhu mari dzizere but agona kuzvitengera hembe kwayo. Anenge achingoti ganditere $10. Ngati aiwa man, imboruva muchendo. Eka kuipindira hembe ngaimbokwirawo ndege ichiuya kumba kwako. Ikuno kuti unongoshingomonya. Hapana wauri kushamisira. But unongoda kungochengetawo temberi yaMwari. Amen, sangana naMwari. Kuti temberi yaJehovha inge yakachengeteka. We must take care of ourselves. Zvakanaka. Bhaibheri sokona Mwari rinoti ngirozi dzaive dzakashongedzwa. Even on Adam vanga vakapfeka mbiri yaMwari. The glory of God. Kushama nekusapfeka zvakanaka haisi musilabhasi yaJehovha. Kungomonya ndiSatani. Ndiyo wakaita kuti vatsvage mashizha vachingonamatidza because chitema chachapinda. Saka issue nechekuita nekupa hainei nechitema because vanhu vakadya, sin isati yavapo. Eating is part of worship. We thank God kuti Mwari wakatikomborera. Ndinamatire mhuri dziri kuti pasa ini nemhuri yangu tinozama nepatinogona napo kuti tiite zvamataura, especially
kusapota basa raMwari. Did you know that dai kuchinzi ndiwe wega pachechi penyu tochikumultiplier moita 50 type yako, tingadai tine Blair toilet pachechi penyu yakavhagwa nesaga rine bango pazasi apa. Ataura nechokwadi, tenda vamwe vanhu, generous families dzinopinda newo pachechi penyu, dai uriwe tikakumultiplier chaizvo type yako iyoyi tikati ndiwe Zimbabwe, nyika ino ingadiri kuma fifth world. I'm talking about your generosity. Hausi munhu anopa, unongoda kunyengetedzwa. Itotenda vamwe vanhu vari pachechi penyu vari kuita kuti tiwane toilet yekufurasha, itovatenda. Zvako zvokuvatei vanoshamisira vanodini, itombosiyana nazvo izvozvo, itovatenda kuti makatinyadzurudza. Dei uri iwewe muconference yese ungadai kusina kana pastor 1, aihorei. Why? Wakangoomera pazvinhu zvako. Saka dei Mwari ngakukomborera vanhu vaMwari pazvishoma zvatinopiwa, tidye nehama, tidye nevanoshayiwa, todya naMwari, isu pachedu todya. Kana tadaro, Jehovha unozarura mawindo ekudenga, toshayiwa mikomborero kuti toisa pai. Do you want such a blessing? I'm even talking to the youths. Ipapa tabuda muvalentine, but mamuchitengerana, handikunyeperana, mamuchitengerana, atenga hembe iwo kadini, which is very good. Muchidanana kudanana kwenyu, umwe ari kutengera atengerwa futi neumwe. Of course zvinowanda, but sei usingamboyi kumba nechingwa lofu imwe? Hazvinei kuti unosevenza, mbomira zvokuti handisevenzi. Ko pawakamutengera wanga wapinda basa kupi? Wakatenga usingasevenzi, uchida kupruva kuti ndinokuda kunyange ndisingasevenzi. Ko sei usingamboyi kana nehowa, ndiro yehowa, waona munzira uchifamba, kana mashuku, even mabhanana mairi ekuti radhedhi neramama, kutaridza kuti kana wobva pamba uchanopa mhuri yako kuti idle. Rega ndikutaurire varume, ngavarege kubva pamba penyu kana vasati vatanga kugona kutenga, because kwavanoenda futi havafi vakatenga. Kana tisina kumboidla, usina kutidlisa pamba, usabvepo, imwe sai inotaridza kuti you are ready for marriage, kudliwa pamba penyu nemhuri yenyu. Ishe kudenga tomutendai pamangwanana muri Mwari, suti zvisikwa zvenyu tadzidza kuti imi makatipa. First of all, you gave your son Jesus not to come and live but to die. And you gave us even food. Apo Satani anga akatsamwa, makatipa zvekudya. Mukapa mudzimai kumurume, mukamuti ngafe, mudzimai anga aripo. Want to pray for varume vakateerera nekutarisa chirongwa. Pano varume vanosiyiwa vakafukidziwa gumbeze, mai vachiinda kunofa nemusika. Tazvitaura pachirongwa chino kuti harisi zano renyu. Baba ndo vanofa, mai vasati vabuda ropa, anofanira kutanga kusweta nekubuda ropa ndibaba pachibvisiwa mhuri yakanaka. Tibatsirei, tibvisei mumweya wekuomera. Pakati pedu paita kuomera kunotyisa. Munhu anoomera zvokutadza kuzvitengera chikafu chekuti adle, anoswera akaomesa miromo achimhanyisa business. He can't sit to eat properly. Bvisai mweya wekuomera nemweya wekusada kudya nemweya wekungosema-sema, mutite vanhu vanofidha miviri, nokuti inofanira kushanda basa renyu. Mugotidzidzisawo Baba kudzosa nekupa mukati mebasa renyu, kuti basa renyu rifambire mberi. Toda kunamatira varume nemadzimai, mhuri dzakabata makereke atinobva. Vamwe vari kuruzevha, vamwe vari kuno kutaundi, vamwe vari kurokesheni, vari kumasabhaba. We are praying for them. Varume nemadzimai anorangarira sangano, muvaropafadze, varambe vachizviita kuitira kuti basa rifambe. Mudzoke tiende kumusha. Muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Tosangana pane zvimwe zvirongwa. Wampone
Zese